yakatobaiwa nechekare haisi kutombomira. Kana muchinge maenda kuhondo usatangirwe kuridza kuti nemumwe asi iwewe tanga. Ndiri kuti Baba Muparinga chagondo mukati mezuva asi ezvinoizvi taakuda kuvakwazisa zvakazara nekuvapa nguva yekuti patava kupinda panapa vapandima havasi kudzokera shure. Baba Muparinga namaiti vakwazise Sina vanhu vacho vavibrata urume namuriso mukuzara kwayo vakatumwa nazvo naJehovha kuti muende kuhurwa yekufezi ikoko kune mhukuta tsvuku hamubvire kuno pasina mazvita tenda Mwari zvikuru mangwanani ano ngaindikwasikire kerekedzweni yaMwari muzita ramambo Jesu. Amen. Ngaindirekedzewo kwaya mabhuku aisa pakati pedu uye ndikwanisewo zvakasarudzika mufundisi wedu Reverend Chitengo muzita ramambo Jesu. Amen. Totenda Mwari nekuda kwenguva nenyasha dzawo dzatitendera kuti tinge tiri pano tinzwe kutaura kwawo muupenyu hwedu. Ndada ndishumire ndakatsika pathimu yatiinayo kuti Mwari tainzwawo kare vazviitewo mumazuva eno. Timu yakanaka kwazvo yakatidena but handinonzwisisa ndechekuti Mwari uyu is the same yesterday, today and forever. So haashanduke ndiye mumwe wazuro nhasi namangwana. So regai ndiverenge scripture ndoda ndiparidze panapa. Matthew chapter 14 from verse 24. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. And in the fourth watch of the night, Jesus went out to them walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." And they cried out for fear. But straightway Jesus spoke unto them, saying, "Be of good cheer, it is I. Do not be afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it is you, bid me to come unto thee on the water." And he said, "Come." When Peter was come down out of the ship and walked on the water to go to Jesus, but when he saw the boisterous wind, he was afraid, and he began to sink. He cried, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched forth his hand, caught him, and said unto him, "Art thou be of little faith? Why do you doubt?" And when they had come into the ship, the wind ceased. Baba tinokutendai mangwanani ano. Tamira kuti tinokutenda upenyu. Taurai muupenyu hwedu. Shoko renyu rititsura nekutidzidzisa uye nekutisimbisa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Nyanda verenga ine chekuita nemunana wakaitwa naKristu. Asi hauna kutanga nekugamuchirwa. Paaiuya achienda kune vadzidzi vake vari mubhoti, havana kufara. Bible rati vakatya, they were afraid. Vakava nemumwe mufungo. Vamwe vakati ndofunga chipoko. Vakati maybe it's a ghost. Havana kufara, havana kugamuchira. Why? Mavari Jesu vachitanga kusangana naye kuna Luke chapter 4 and 5. Jesu vakakumbira bhoti raPeter akaparidza ari mubhoti. So knowledge yavo kuziva kwavo kanorondoka vainapo ndekwekuti pamvura Jesu kana achida kuita zvinhu anoshandisa bhoti senhororondo yegare kuti wakaparidza akamira bhoti. So this time bhoti raenda, Jesu ari kutevera achifamba pamusoro pemvura. So nhororondo mavari nyangwe vachimuda, nyangwe vachimunamata, nhororondo iri mavari zuva rwavo ndinokungoziva kuti anofamba ari mubhoti kana achida kufamba pamvura. So challenge number 1 inoita kuti vatye. Haisi nyaya yekuti Mwari haasi kuda kuvabatsira. He was coming to them a solution. But solution pane payakaita se problem. Kwete nekuti problem.
asi nekuda kwemaziviro avo. Why? Havana ruzivo kana kutenda kwekuti angatofamba achitsika pamvura. Nekuda kwenhororondo maziviro ekuti paakamboda kuita zvinhu pamvura ane bhoti raakakumbira. So imwe hindrance yekuti Mwari vaite sekunge havasi kuita zvinhu mumazuva edu inyaya yekuti tine zvatakanzwa mumazuva ekare zvatinogona kuti iyi ndiyo benchmark, ndo pavanogumira. Hakuna zvimwe zvavangaita mumazuva edu. Statement yekuti Mwari unoshamisa, anoramba achishamisa uye anoshamisa kumunhu wese. Hapana paunosvika palevel yekujaira kana kuziva Mwari kuti anoita zvinogumira apa. Mwari unoita zvitsva nguva dzese. Iye unoti mushoko rake, behold I'll do a new thing. So vanava vane kahistory, vane kanhororondo, ndo kaita kuti varegere kuti better tenzi wedu akuya zvati they were afraid. Dai vanga vane right knowledge, they were supposed to be happy and celebrate kuti Jesu wavakuya pakati pedu, tenzi wavakuya. But tenzi achiuya vakabatwa nekutya, havana kufara. So pane dzimwe nguva dzekutoti Mwari ukada kuita zvinhu pakati pedu vamwe tinogona kusafara. Yeti Mwari yeyo tinomuda, tine tarisiro yekuti aite zvinhu, but akazviita nenzira yatisina kujaira. Munoita division mvoti. Picture inotaridza kuti Peter bedzi ndiye akava nepfungwa yakasiyana nevamwe. Nokuti Peter ndiye akati, Ishe kana murimi nditendera iwo ndiuye. Akava nechido nekudawo kuexperience zviri kuitwa naJesu. Vamwe vese vari mubhoti vakaramba vari vadzidzi vaJesu, vati vasingade izvozvo. So pane pekuti Mwari unoshanda neyandinoti will power, chido. Jesu kadziva reBhetsaida akaita mubvunzo unotaridza chido. Akabvunza murume aivabadziva kuti unoda here? Tisati tabvunza kuti pane anokusunda, pane anozokudii, iwoyo wacho une chido here? Zvoreva kuti apa Jesu haana kuti vese ari mboti kudai uyai kuno, akashanda neari kuda. Haana kuti aiwa Peter ndingatisenda sarudza kuti ndiwe cheto chafamba pamvura, mese muri vadzidzi vangu, saka mese usukai mubhoti muuye. Jesu wakashanda nemunhu anoda. So kumwe kuita kwaMwari kunomiswa newill power. Kuti vanhu vanoda here kana kuti havadi zvavo but vanomuda. Ability iri muna Jesu yekufamba pamvura, uye ane nyasha dzekuti kana watenda newo unogona kufamba. But ukasada haakurambe kuti hauna mati. Akatofamba naPeter pamvura, akanojoina vari mubhoti vasingadi mamirako. Zvoreva kuti Jesu anofamba nevanoda minana uye anofamba nevasingade minana. So kushayikwa kwemamirako zvine zvishamiso haisi statement yatingati ava vana Mwari nokuti hakuna minana. Mwari uyu akafamba akaita miracle pamvura naPeter, akanojoina vasingade mamiracles, akanogara mubhoti navo. So kuminana kuna Mwari, kusina minana futi kuna Mwari. But kuna advantage ndekwevanhu vanotenda minana yaJehovha. Why? Nekuti nedzimwe nguva the boat can capsize. Boti rikanyura, wakatenda muna Jesu anofamba pamusoro pemvura, une another way to come out. But kana usina kuti watenda minana yacho, unonyura una Mwari anoita kuti usanyura. So number one challenge inhororondo history knowledge yavainayo. Munhu unofanirwa kukura pakuziva. Munhu unofanirwa kukura. Growth yemuKristu iri pa-knowledge, pa-information. Tine zvatakaudzwa kunzi hazviite mazuva iwayo zvaiudzirwa zera redu, asi zvinoita. Haina love examples. Amai vangu vaindigara vakandipa warning pandaita O-level ndichita form 4. Vanzi hatidi kamusikana panapa, hatidi mwana wanhu anomitiswa, hatidi kamuzukuru panhu, hatidi zvakati. Vatikandiconcentrate nechikoro. Kuchikoro kwabviwa ndaakushanda, ndo vakauya vakandiri vakademba. Wakati ndofa ile ndina mzukuru. Bati ndofa ita gade. Apa vakuti mwanangu ndofa ile. Zvoreva kuti chavaitsura mumazuva ekuchikoro inguva, not the person.
The same person ndiyo vanotarisira kuti achava pamurora, but pane nguva yavasingatarisire murora wachauya. So kune information inoshanda maringe zera remunhu. So munhu akaramba kukura mukunamata anoramba ari painformation iri less. Mark chapter 4 from verse 8. Panotaurwa the parable of the sower. Mark 4 verse 8 inoti, mbeu yakanaka yakaiswa paivhu, imwe ikamera 100%, imwe 60, imwe 30. A good seed, a good soil. But my yields, they were in 3 categories, 3 phases. Yekutanga yakakura ikakohwa at 30, imwe ikakura at 60, imwe at 100. A good seed, a good soil. Zvazvinoreva ndezvizvi. Mwari wedu unoita zvinhu maringe the level of knowledge yemunhu akuda zvinhu. Taure chiniki. Bhaibheri rinoti Jesu kuGarirea wakaita minanda mishoma because of their unbelief. Kwete nekuti Jesu anga asingavafarire, kwete kuti Jesu anga asisina simba. Zvinongoreva kuti zvikonzero zviri kunzivisa zvikuru zvaMwari kusatenda kwevanhu vari kuda izvozvo. So kune nyasha zhinji dzaMwari dzinoshanda maringe the capacity, the level of knowledge, the level of belief and understanding iri kumunhu anoda kuitirwa. So ndiMwari unoita zvinhu zvaunonzwa zviyo uchiti ndiMwari iri anoita, but haaite pese pese, anoita paanotendwa nekugamuchira. Saka Jesu une testimony yekuita zvishoma iye ari muzhinji, chikonzero vanhu vaida kuitirwa kwete iye. So Mwari wedu uyu unoita zvikuru, but dzimwe nguva unoita zvidiki maringe kutendwa nekugamuchirwa kwaari kuita. So panotangira nyaya pakukura kwemunhu pakuziva Mwari uye nekutenda simba rake. Tine vakamuziva Mwari zvekuti vanokuziva kuti ndikafa ndichaenda kudenga, ndo level yainayo. Zvimwe zvese zvaupenyu izvi vanongoti makasa ameno iko, but andinoziva ndikafa ndinoenda kushiwa kudenga. Ruzivo rwauinarwo but rushoma. Pane zvakawanda zviri mushoko raMwari zvinoadresa ma-issues elife today. Nyaya yekunamata haisi yekuti ufe uende, ndeyekutoti wakafirwa kuti urarame uone maendero. So there is life on the ground yaunofanirwa kunzwisa zvichibva mushoko raMwari. Mubhaibheri kune vanhu vakauya kuna Jesu vainomubvunza kuti mukadzi uyu akafirwa nevarume vanokwana kuita 7, kwaiva netsika yenhaka kwaIsraeri. So kana tava kudenga anonoroorwa naye. Jesu ndokubva apa anza yekuti kuroorwe munhu. Zvova zvatomureva kuti panyika pano ukasarora kana kuroorwa so kune nyaya dzekuti ukashayiwa ruzivo unonzi kuti pane zvichaitwa naMwari tako musoro zvacho hazvikwa zvese pakudiwa knowledge ruzivo. So Jesu ari kuenda kuvadzidzi vake semhinduro, sesolution, but vanomutaura sekunge idambudziko, chipoko iproblem. Vane dambudziko rekuti kune mhepo bhoti inoda kunyura, wobva waona futi chipoko pamusoro pemhepo irimo. So zvoreva kuti Jesu ari kutofanana nedambudziko ravainaro, but iye ari solution, arikuda kupedza dambudziko ravainaro, but vese havana kuzvigamuchira level yekuziva. I don't blame them much why Jesu paakavatora akataura izwi rekuti I will make you fishers of men. Kuti vari muprocess yemaking, they are growing. Hautange nekuziva, unokura mukuziva. Danger ndeyekuramba kuda kuziva. Danger ndeyekuramba wisdom, ndeyekuramba knowledge. Why? Hautange uchiziva, unokura mukuziva. Iva nepfungwa ino a teachable spirit, mweya wekuda kudzidza. Haungazive Mwari pazvese zvaanoita ukapedza. You learn and understand in levels. Kune mabofu matatu akabatiswa nzou. Nzou yakakura, rimwe bofu rakabata gumbo, rimwe rikabata the trunk, rimwe rikabata nzeve. Nzou ikabviswa zvanzi taurai kuti nzou yakaita sei. Munhu aitaura area yaabata.
akabata gumbo akati rinenge duri, akabata trunk akati nzou inenge ichipanda, akabata nzeve akati aiwa rusero. Vese vari right zvavataura zviri panzou, vari wrong havasi kuda kubatanidza pfungwa yemumwe nemumwe. Chechi ine dambudziko rekuti vamwe vakawanirwa nyasha vari outside their church vanoti hasi Mwari mwararinga izvi kuno. Mwari wedu unogona kutaura nemunhu asingapinde nesu. Okay, John 4:24. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya, ende Mesaya achauya. Achitaura naMesaya wacho akauya. Kuti Mesaya achauya. Shungu dzekumirira dziripo, kumuda kuripo, bali kusaziva kwakaputira. Ari kuudza Jesu wacho anova Mesaya, kuti Mesaya achauya. Takatomirira. Ndokukumbirwa mvura naMesaya ndokuramba. Akamirira Mesaya achiima Mesaya. Zvora kuti shungu is not enough usina knowledge. Kungonzwa kuda chete usina ruzivo kunoita kuti neimwe nguva upesane naMwari iwe uchida Mwari. Kurovererwa kwaJesu kwakaitwa nevanhu vaida Mwari vasingazive Mwari. Nokuti when God became men started to fight God. Chakaroverera Jesu pamuchinji kwavanhu, Mwari vaone kuti nyika yashata riganipe muponesi. Nyika yashata iyoyo ndokubva yaroverera futi muponesi wacho. Vachida Mwari vasingazive Mwari vanorwa naMwari wacho. So zvakaitwa naMwari mazuva ekare achiri kuzviita mazuva edu, but zvichida tiri kurarama munguva yekuti tine vanhu vakaita abuse maoffices. Alright, I'll explain. I love examples. Unazara kuti mupurisa akakubira ukanoripota nyaya ikatoverifya kuti wakapirwa nemupurisa kana akadzingwa basa tisingaitwe negovernment avavhare department repolice. Atini saka mapurisa hazi right, saka nyika isina mapurisa. Mapurisa imbava vanodhila nemupurisa aba obviswa musystem, but police ichiri effective for the nation. So danger yatinayo semachechi, chero ashandiswa naMwari paminana akazoabusa office iyoyo nanisaka minana hakuna. Pakaita profita abira vanhu chiprofita hakuna. Because maprofita imbava urati taakuramba zvipo zvamweya nekuda kwevanhu vakazviabusa kwete nekuti hazviko. Unoziva munhu kujeri kune munhu akabaya munhu nebanga ini kumba nemapanga 5 chinoita ndiregere kusungwa ndinoziva kuti anoshandei asi kubaya vanhu ndekucheka nyaka. So abuse property haite kuti ndiivenge kana ndiinayo. So understanding yedu ngaive pakuziva kuti aiwa hongu Mwari unoita zvinhu, but pane nguva yekuti vanhu vamwe vanowanirwa nyasha nezvipo zvamweya kuti vaite basa. Mufunge tiri kurarama munguva yekuti nevafundisi vanototsotsa vanhu. Saka ukasana nemwe munhu asinganamati, munhu akakuvadzwa akavharwa napasi. Because vanhu vari wounded to a level yekuti ukaona atendeuka pane pashanda nyasha. Munhu akadirwa mari namufundisi, munhu akavharwa naprofet, munhu akanyudzwa nechechi, anonika kupandisa kuti uya kuna Mwari. Why? Because mind yake yakakuvara kuti hazvishande, hazviite ipafaiti. Yet anotadza kunyatsobhalansisa kuti wakabirwa nemufundisi asi ufundisi uripo ende Mwari ati kushanda nevanhu. So there are times yekuti tinoita overrule jaja kuti Mwari anoita minana but mazuva edu aiwakana because ona inyingi vaita zveminana vakazodai avakadai. Abuse iripo pamaspiritual gifts, but the truth of the matter Mwari vatiri kuita chishamiso. Sometimes tinogona kurwa nesis the style or the way or the strategy iri kushandiswa nehamwe pakooperate in the spiritual gifts. Wamwana namatira vanhu vachida chirohwa chipindi kukua chidoto.
deliverance ministries through Jonah. So the challenge now, deliver, but men and mind, and how you make a choice, they will develop a style to do things. Kushumira tunoparidza Jesu mumwe chete, but hatiparidze zvakafanana. Tinoparidza mumwe chete nenzira dzakasiyana. That's style. Gospel harichinje ndi Jesu. Urererwa pamuchinjikwa ufane kumuka kuti munhu aponeswe. The way to present the message is human style. So pamwe pacho we are offended in this style. Toita overrule zvinoitwa naMwari. Maitirwa zvaitwa nemunhu hatafarire. And amwacho anoabhusa vanhu. But kuti tichigona kubalansisa kuti aiwa mweya mutsvene unoita zvinhu unodhilivha vanhu. But kuti munhu azonzwa tikugezese kuchechi haiiti. So chakaipa apa kugezeswa kwemunhu muchechi. But kudhilivhwa kwevanhu kuriko mweya mutsvene unozviita. Saka nekuda kwekuti kuna azviita nenzira isina kunaka. Tinopedzera tavenga mweya mutsvene anozviita. Tichitadza kuvenga munhu azviita aine pfungwa dzisiridzo, but aine mweya waMwari. Sometimes a wrong formula in my results. Moses pameri pawakanzi naMwari taura nedombo, vanhu vanwe mvura. Kumashure uku akarova dombo, mvura ikabuda. Second time Mwari havana kuti rova, vakati taura nedombo, speak to the rock. Moses by experience ndozakaya kurova ndokunoshanda. Akarova mvura futi ndokubva yabuda. Chaita apa aburitsa good result, vanhu vane nyota vakanwa. But the formula is wrong. Mwari vakatota uchapindi nokuti hauna kunditeerera. Kuti Moses pameripa akawana breakdown, but church ikawana breakthrough. Vanhu zvavo zvakaita zvaprofeti ndo zvakaramba. Why? Nokuti haana kuteerera Mwari zvavataura. But Mwari nekuda kwenyasha netsitsi dzavo havaregere vanhu vachifane nyota nokuti pastor hateereri. There are times that when God will do things, but ane tsitsi nemi. Pane pekuti ndinotaura message kuti ndinobvera ndaingokaina Mwari vataura izvi. Mwari vakada kutaura kuupenyu hwenyu. As a mouthpiece, vanondishandisa. Haisi hauzokonkluda saka uyu ari pamberi uyu akarurama kwazvo. Sometimes Mwari akaona kuti Israel ine nyota. Moses kana akasateerera, Mwari une tsitsi nevanhu. Vanhu vanonwa mvura, but Moses anosara akabata shaya kuti akomana akani. Vanhu vachiti maita mufundisi, you are very powerful, deeper. So Jesu uri kuenda mubhodhiri nevadzidzi, but vadzidzi vake vari in two classes. Vakamumirira, vanotya, nemumwanzwa kuti aiwa, I need to experience this. But without the statement ya Peter, isheka na murimi. Inotaridza kuti ari kadhauti futi. Haana kuti aiwa ishe ndimi regairo zvanzi kana murimi. Kuna ndiri kutokuvheta handina shuwa neni. Ndimi here kana murimi handina shuwa kuti ndimi zvangu. But ona nyasha dzaMwari munhu ane kadhauti ikapo akangotenderwa kuexperience miracle yacho. Zvanzi ukatobuda mubhoti ndofunga vamwe vake vakati akomana handomanyemwa. Uda kutsika pamvura mugungwa tikutya timboti iye adatotsika panze. Peter ndokubva abuda mubhotiri nevamwe vake. Handina kunzwa kuti vakamuomberera maoko vakafara. There are times yekuti ukada kuexperience zvinhu zvaMwari unoita sokunge ndori kurasika. Pane nguva yekuti kana uri right unotanga uri wrong. Nekuda kwekuti marong akawanda. Enda achiwirirana ari marong. Paholiday takaita vane vanzvadzi yangu vakauya kumba vaitamba nemwana wangu mufana. So mufana kana achindiona ndiri baba wake but holiday yese payakapera vane vanzvadzi yangu vachinditi sekuru. Uyu mufana wangu akapedzira kuti vanhu 12 kuti munhu ndisekuru. Ndofunga ndiri wrong. Ngakuti ndinoteka kuti munhu ndisekuru. Maromo akawanda unoita sokuti akukomba vamwe vake vakamukomberedza. So there are times yekuti kuita experience munane nekumwe kuita paMwari noita sekunge wakupanduka.
kubuda mune zvakajairwa nevamwe. Color TV haina kupandukira black and white. Yakangoyozoudza vanhu kuti aiwa sheti ndered. There are times yekuti vanhu vanononge improvement. Kurwisana. Vanhu vakajaira zvinhu zvavo kuda zvinyowani kunonetsa. Vanhu vane benchmark malevels. So mukadzi weSamaria kune zvavakatoudzwa kuti maSamaria nevaJudha hadikidzani. Saka Jesu wacho auya ari muJudha. Saka kuti achitenda kuti ndiye Messiah, ivo vakatoudzwa kunzi ava maJudha havasiyani. Don't share anything with them. But ane nhororondo, ane mitemo yekwaanobva inomidzivisa kuwana chizango chaasangana nacho. Kune vanhu vasiri kutenda zvinoitwa naMwari. Kwaita kuti havana matemo Mwari, vane nhororondo, vane information inovavharisa kuti vaexperience zvinhu izvozvo. Challenge yeyouth nevakuru yakamira pakudai. Vakuru vanenge vachiti chechi takabva nayo kure, vadiki vachiti toda kuenda nayo kure. Saka pane vakushinga. So vakabva nayo kure, mindset iripo yekupota vachingocheka vakabviwa sevhiyumira repamoto. Aidai atidaro. Taidai. It's good. Zvakanaka kuziva kwatiri kubva. Zvakanaka kuziva kuti tichiri kufamba. Nguva dzinochinja. Pane kuadjusta nekuunderstand. Zvisina usatana. Mwari anorabai Mwari. Munhu haarambidzwe kuimprova chinhu, anorambidzwa kurasika. Pane zvatofanirwa kunzwisa Mwari ngedispensation netime yatiri. Kare munogara kuti television channel yaigona kunge iri 1 munyika, iri owned by the state. Ende vana vachitonzi mukaswera muri paTV munoita musikanzwa nokuti kwaitwa film temusikanzwa so. This time a church chaiyo can own a television channel. Poparidzwa 24 hours. So statement ndinokuti TV yakaipa. It depends nenguva yatava. Mazuva ano vanhu varikutoparidzirwa vachipona paTV. Murikuona system iri kuitwa iyi. I-thinking, i-mind yemunhu yakanoti shoko rinogona kutofamba kuenda mudzimba dzevanhu nemunhu arobva kuchechi akanzwa vhangeri. Haasi Satani, but hazviuye nyore zvikagamuchirika nyore. Improvement yese ine resistance kusvika paita vanhu vaamature kuunderstand kuti improvement inoramba ichipa Mwari rumbidzo haina kurasika. Chakaitwa kuregera kunamata nekuremekedza Mwari. Ndo zvakaitwa izvozvo. But ikava nenzira dzekuti takunamata Mwari at another platform, another level, vanhu vachipona vakawanda zvakanaka. Nhamo yatiinayo kanhororondo kanoda kufaita the new things that God wants to do. Maringe time nenguva dzatiri. Church ndinzwe. Nyika yakamboita inonzi colonization. Varungu vakatidzvanyirira. Tikawana independence varungu vakaenda. But unoziva kuti independence in two phases. Nekuda kwekuti you are oppressed in the mind and oppressed also outside. So you can be free outside. But inside unonzwa kuti kana varipo ndoti zvifamba. Kunzoko wakamuwana futi abuda obva tichiuya yatara tichiuya. Urikuona kuti liberation yako wakaibata in one phase. Mind is very powerful. Enemy is success in Christian life. In knowledge. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Kwete kushaya church kana prophet kana pastor. Knowledge. Why? Knowledge ikashaika. The devil takes advantage. Arimana munhu paanoberekwa akabuda musoro. Ingori picture kuti panyika pawo uyo usati waita zvese funga. You know, Bible mind is a gift yakapira kuna Mwari. Hakuna verse inoti musafunge. Yandakaverenga yaiti musafunganya. Do not worry. Haina kuti do not think. Verse yacho kaenda ndipo uchiverenga inokubatsira kuti zvinhu. Inenge yakutaura pamusoro pekuti ngawani shiri hadzirime asi dzinodya. Yeti wewe
shoko rinokuti I'll bless the work of your hands. Ukasafunga unokota vhesi yeshiri kuti hadzirime asi dzinodya unofa. Chauinacho harisi dhimoni, hauna thinking. Chechi ndinzwe Mwari mabasa ake achiri kutoita, but haite paasiri kugamuchirwa. Imi munoziva kuti magetsi hapisi kana kutonhora, but gadget yaunoconnecta at the end ndio inokupa result yacho. Kana paine fridge panototonhora, pandoita maisi, pakaiswa hita tinotodikitira, but hazvina kuti magetsi ndo zvaari, anochinjwa nepaasvikira. Ndozvakaita simba raMwari. Mwari anoita zvikuru kune vamwe, kwatiri anogonoita zvidiki. Saka tinoda paanotuma minana yaanoita muIjipiti yese, ane nguva yekuti ari Mwari ane ngoro dzemoto nemabhiza. Pane paanotuma matatya. Matatya aJehovha chaiwo, matatya chaiwo. Kutopinda pamisheni yedenga matatya achingosvetuka se. Ndiye Mwari wakasika nzombe, ndiye akasika mosquito. Anoita zvombe, anoita zvidiki. Level yekutenda nekumugamuchira inodenda kuita kwake kwakakura. Daniel 11:32. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Those who know, besides kuchema, knowledge. Kana tikachema Mwari zviratidze, havagoni kuzviratidza through tears, vanozviratidza through kutenda, kuti unotenda kuti vanoita. Jesu aita akaporesa munhu, anga asingazvirovendi munhu kudai kuti wazviona ndiri John ndakabva kudenga ndine power. Aiti kutenda kwako, kutenda kwako. Kuda kuti munhu has a role to play kuti asangane nekushamisa kwaMwari. Mwari unoita maringe kutenda kwako. Zvausingatende hamanikidze. 2 Kings chapter 4. Kune mukadzi akafirwa nemurume akasirwa chikwereti. Mukadzi iye kuti apedze dambudziko akaenda kwaishanda murume wake, chikwereti chikapera. Kurati murume aishanda kunopedza zvikwereti akasiya mukadzi aine zvikwereti. Kupi murume uyu aiva muprofita pasi paElisha. Mukadzi paakaingwa nemunhu ari kuda mari dzake, akaenda futi kuna same Elisha. Kurati murume aifamba nemunhu waMwari ane nyasha dzekupedza dambudziko, but akafaina. Adzimai ndokubva vaziva kuti dhara wangu akasingataure mukushereka ndiende futiko. Akadzoka. Munozati Mwari uyu anoitira vanhu zvinhu, but munogona kusvika mukufa asina kuitira chinhu. Mwari anotida zvakafanana. Mumwe ndokubva kuti saka seupenyu hwedu hwakasiyana. I've got an answer. Anotida zvakafanana, asi hatimude zvakafanana. Pamwe kuya kuchechi kumanikidzirwa, pamwe kuya kuchechi dhoyo kumaraini, pamwe kuya kuchechi kutera wadzimai kutera hanga. Zvinosiyana zvinonzwa kuchechi. Indiri mukomana ndaiterawo musikana, kwete Kristu, musikana chaiye. Ichitopindwa chechi. Zvikonzero zvichisiyana hazvo. Pamwe muchimanikidzirwa mudhara wangu ndinaito sando karopa kuchechi, haudye sadza. Ndakaipindira sadza. Hauridye. Saka kuti uwane kasadza kako. So zvikonzero zvinoaipa. So Mwari wacho manje anonzvera moyo. Mwari unoshanda maringe kugamuchira kwaunoita. Ukasagamuchira kufamba naye kunze kwebhoti pamvura, anokujoina mubhoti mo mukatogara pasi. Ukatogara naye kunge asingagoni chinhu. Muchitoenda kwamuri kuenda, but kune mumwe wamba experience zviri extraordinary with the same God. So choice ndeyako sedunga munhu sekereke kuti mweya mutsvene itaise kuda kwendi. Manje zvinodiwa namweya mutsvene kuti vaite zvimwe zvacho zvinochallenge zvaunoda nezvaunofunga. Kune masystems atakaronga sevanhu ekuti Mwari akada kuabreka kuti atiitire zvinhu tinozose kunge hasiri. Tina Mwari watakaisa mubox, watakaisa mucontainer kuti anodai. Ai zvahasiri.
izvi kuona dai ndiye but kuona zvakuitwa avakomana ichitsotsi haasi mwari. Munhu anoverenga minano yese iri mubhaibheri apedza kuiverenga Mwari akada kuiita anonzwa sokunge asiri. Kune nyaya dziri mubhaibheri dzatinotoda kuti tigumire mubhaibheri maringe level yekuziva kwedu nekutenda. Kune nyaya dziri sensitive mubhaibheri. Mukadzi wemushunami makunzwa nyaya 7 Kings chapter 4. Vaine makore vasina mwana nemurume wacho. Vakaona Elisha munhu wamwari achipfuura achienda kushunami. Mukadzi akaudza murume ngati vagere mufundisa imba vakoti vachiti vakadya vaenda kuchechi. Zvikaitika saizvozvo Elisha akagara pamba ipapo. Hapana kuita nguva adzimai ndokubva vava nemwana. Vachigara nemumwe mudhara ari mazuva edu ndiye china chimugambe kanyezi. Kana nomumwe mudhara 2 years makone mwana. Ndamudetspendi muri mesi basi. Endara adzimai vakakupa idea iyo. Anoona kuti yakanaka iri mubhaibheri. Zvareva kuti ishoko ratinotenda. But there are things we need to grow kuti tigone kuzvirarama. It's not easy. Hazvina kupfa, hazvina kuchipa sekudaro. Une vanhu vanogona kukupa advice kuti wakakwana here. Adzimai kwati mugare nomumwe mudhara wekupi. You cannot share with others. But ndiMwari unoita zvinhu nenzira dzakasiyana. Abrahamu waitoziva kuti Mwari wakatipa mwana Isaac. Asi Mwari paati ndana Isaac kugomo. Adzimai vangu havauti wechokwadi. Vakangonzi tiri kuenda nemwana after 3 days tiri kudzoka. Abrahamu anoda pachena kuti Mwari vati ndiende mwana kugomo ndicheke. Ndopa aiudzwa 9 months neleba aitsanangurirwa musoro. Varume munongotora chinamato padenga mada kuita sei. But akaziva level yemumwari so mukunamata chandakadzikisa hatifanani. We're at different levels. So wisdom ndo inozodiwa now. Kuadresa vanhu vane kuziva kwakasiyana vanoda uchenjeri hwakanyanya. Nokuti ukataura zvinogamuchirwa necertain group at a certain level vamwe vanoresista. Kune vasingagamuchire zvokwadi nekuda kwezera ravo kwete nekuda kuti vane nhau. Tiri kuprimary 1 minus 5 kungosumudza ruoko it can't. Maoko otorohwa. Makusecondary it can. Unotorohwa ndiwo kati it can't. Saka zvavo waiumbirirwa maoko kune imwe level itype yevanhu vanga uinawo. Mese mukaimprova mukakura zvino zvimwe zvatairamba zvinoita. But so there's time yekuti resistance irimo haive kuti avo mwana havadi zvishamiso zvaMwari. Inyaya yekuti vari mutsika nedzimwe pfungwa dzasati dzavari mukaka haisi poison. But mwana anofanirwa kurumwa. Mukaka breastfeeding haisi poison. Kuramba uchiunwa hakusiraita. Pane time yaunofanirwa kuomerwa mwoyo kuzora nyatso idzimhiripiri. Kamwana kakaruma nzota hasa mai vangu wacho Satani. Why? Because zera rine mwana haagone kutaurika naye kuti mwanangu kabeef kari naye. Chaakajaira maliquid. So kugara naye pasi mutsanangurira so kuti mune gangu haanzwi. Sanoda zvinenge zvakaoma so anozoona akura kuti vakandirumura vakagona. But mazuva ekurumurwa yaiva noise. So pese panoda kuitwa zvinhu naMwari noise haishaika. There are things in life zvaunongokopa kune vamwe no matter how intelligent you are. Kune zvinhu muupenyu zvokuti hazviitwe nekugona nekungwara kwako unotodzidza kubva kune vamwe. Imwe level yewisdom inodaiso. Ani munoziva kuti first medhara mukurarama, first medhara mwana wavanhu vari mubhaibheri Cain
akauraya Abel. Vabereki vari Adhamu naEvha. Adhamu akasikwa naMwari naEvha akasikwa naMwari. Vakabereka mhondi yekutanga. Chii chakaita kuti vanhu vaMwari vane umwari vabereke mhondi? Problem iwani. Adhamu paakasikwa haana kusikwa ari mwana kusvika akure kuita mudhara. Evha paakasikwa haana kusikwa ari kamusikana kuzoita mukadzi. Vakasikwa vari madhara. Saka vasina experience yekuziva kuti kana uri mwana zvinofamba sei. Unonzi kutamba muri vana kuita sei. Saka vana pavakaudzana kuti handi kuseri kuti unoita zvatiri kuita vaingoti ndizvo. Why? Because ivo havana experience. Vakasikwa vari madhara. So experience is one of the best teachers in life. So I also encourage the youth, learn to respect elders. There are things you only know from elders, not to experience. Intelligence is enough. Experience in a room in life. Respect elders. Sambe wakadani wana mwari Sunday school alimo agarara paside pepereka. Ai manya kuna elasi kudanwa. Elasi kudanwa ndiye akaudza Samira kudanwa kuti ndiye mwari. Brati mwari wale unotara ni ovasaziva kuti ndiyo. Shimawano kunza munhu asiri kutaurwa naye. Why nokuti aimbotaurwa naye. Your mind must be open. Kugamuchira zvinoda kuitwa naMwari, rega kuva resistance. Ita muponesi zvaunoda. Akatanga kuita zvaunoda zvimwe zvacho hauzvide. Yakananga iso mufunge. Zvanu muponesi akada kupedza nhamo yako. Anongoisa basket up. Oti yaubvise iwe ndoshoma yasaka. Muponesi akuita zvaanoda. Akutorera vanhu mari. Uye ungoti hasi muponesi mukunda. John chapter 9. Murume aiva bofu. Jesu akapfira matepasi akakanya ibva akamisa kumeso. Imi munoziva kuti mavhu ari sensitive kuziso. But muponesi kana akuita zvaanoda. Umopata mbira Jesu. Ndandobvisi mbira Jesu. Kuisa mavhu aya kumeso. Process healing. But the problem, you're in process. Hama dzangu kuti Mwari itai sekuda kwenyu nyangwe mazuva yenu zvamaita kare. Zvinhu zvacho zvinodemanda level of faith yati kurei. Zvikaitirwa vadiki vanonosekunga hasi Mwari kana kuti Mwari wacho akutotirwisa. Mozobva kunyika nyika yakaoma uri kubirwa zvinasvita mushi vari kutambira ishoma wouya kuchechi toti shoma iyo chungu. Inozono chechi nenyika zvafanana. Ndati kutora kuti mshaka. So mind must be open kuziva kuti zvinodiwa namuponesi ndezvipi. Ukunge Mwari zvaanoda kukuitira zvakakunakira. But zvinotozotora kuziva. Oza kune zvinhu zvatinotenda vabereki vedu nhasi. Zvavaitiitira, zvaitibhohwa, zvatakutoona kuti dai vasina kudaro, ndisina kusvika kwandakasvika. Ndiri kuchikoro ndaivenga ticha airova steri. Uzakana uri dofu unogara uchirova. Saka zvatakaita handina kuimprova kuverenga. Ndakatsvaga zvimashoti zvejini ndaipfeka 3 ndakarunga defense kwete improvement. Saka waitopedza kuri wapinda muklasi kuti havandigoni. But wafuira nhamo inokugona. Ende nhamo ina basa nemashoti ejini kuti mangani. Inokurova uye kana 8. Saka unokusvika pakudenga tichairova angani. Aida kuti ramangwana rinake. Asingarove ari wrong. Ari kuti handikurove future ichakurova. Future irove uri 1. Pawakaramba kurova uri 1 kuchikoro, muupenyu murohwa iwe wadzimai vako nevana vako munorohwa mese. Ngodai vana vaibvunza vaigona kubvunza mudhara hamusiri mukutirovesa. Why? What's good with Makarama? So Mwari wedu ndi Mwari unoita zvinhu.
But unoshanda maringe the willpower and the level of knowledge iri mumunhu. Ani zvaanoda kutiitira. But zvimwe zvacho zvinorwa nenhororondo semukadzi weSamaria. Mesaya ndomuda. But ndoramba ndakamirira nokuti kwedu kune tsika yekuti isu nemaJudha hatidyidzani. Hama dzangu chinonzi the body of Christ. Vanhu vakatengwa neropa raJesu. Blood makes family. Denomination imwe subject yekuti munhu ave nekwaanopinda but ngaave akapindwa. So zvinoita kupinda chechi usina kupindwa iwewe. Unoziva kuti Mwari apinde chechi? Rega ndikubatsire. Unoti kudii? Miviri yedu itemberi yaJehovha. Mwari anopinda isusu. Isusu topinda dzedu. Zvoreva kuti kana munhu akuva neunderstanding yekingdom, ukaona munhu asingapinde yenyu panze apa anonamata akatengwa neropa raKristu ihama. But nokutinzwa hazvinomboipa kupinda chechi, chakaipa kupindwa nechechi. Chechi ikakupinda ukatoenda kugogwe kusina unoita goro usina namata. Wotopupura nhama dzangu ndakarasikirwa 6 months ndisina namata hakuna yenyu. It's time to grow. Why? Ndokudipa kune chinhu chinogona kuitwa naMwari panze chaanoda kuti tikadzidza tikati appreciate aite pakati pedu. Mwana watoramo kuita anoitwa nechechi yakati. When you are led by the Spirit of God, kana panze apa pane mumwe futi ane mweya waMwari munofanana. Pane nguva yekuti zviri kuitwa naMwari panze apa vanhu vanogona kufunga pamba takaenda kunokopa. Mweya waMwari hausi mweya wenyonganiso. Vana vaMwari vanoita zvinhu zvinoitwa naMwari wavo nababa wavo. Vanofanana, we are family. So imwe danger yataita ndeyekuti nyangwe Mwari chinoti aite minana, nyangwe akada kushanda nemumwe wedu pakati pedu, tinogona kuona sekunge akukopa zvinoitwa kumwe. Mwari anoporesa kune imwe chechi, anogona kuporesa kuti muno. But inyaya yekuti tinoda kuti aiwa kune kwamazvitora, hatione denga, tinoona kusite kuti hakune kwamaona. Chechi ndinzwe, ukachinja bhawa usina mari haudhakwe. The best thing to do kunamata Mwari mumwe muzvokwadi uri muno. Kuita kwaMwari, Mwari hataimire chechi, anotsvaga vanotenda. Tanofuna chechi yedu haina power, hakuna chechi ine power. There is power in the name of Jesus. Watopedza. So kana ari yeJesu atorumidza muno, tichangona simba rake. Yes. Namo neka resistant, mubhoti mamo neka division. Akana kuoneka hapo but nokasensa kuti Peter achingwa chigumbo panze ta. Anonzi varume tinoona mata edu but mamanyemo anozunyana. Kubvari nchito zvaunoda kuita. Yetu chinhu chese chine first time. But the first time yese chinhu inofesa resistance. Chinhu chakanaka chingosvika panzvimbo nekugamuchirwa kawanda. Tinotanga chita sekunge achifarirwe kunge achidiwe, wozoona kuti vanhu chinhu ichi vanochida. Ozatine zvinhu zvatinoda zvatinovanda kunge hatidi. Ndambosvika pabhucha mama achida kutenga, but wangosvika una bhucha mani kwasha ndipiwo mabhonzo. Ndokubva wapimirwa mabhonzo. Vakuda kuti bude ndaona vadzoka vakukomplena. Sanzi haana nyakana kanyama. Iwo shona yavo vati ndiri kuda mabhonzo. But vakuchema kanyama mabhonzo. So zvakatiratidza picture kuti nyama inenge ichitodiwa zvayo. Kumabhonzo kutenderera but chekunyanya kutadza. So pane patinonyepera kunge hatidi zvinhu zvichienda nekubhonzo zvedu. Iwo sanogona munhu achitenga hembe pabhero achikomplena kuti patakabvaruka. Iyo kana yakatombopfekwa
Unotarisira zvese. Saka zvozoti ina bhatani mweya wekuda nyowani. Zvona kuti ndo zviri mumunhu, munhu anoda zvakanaka. But pane nguva yekuti wakaipa unokubvisa kusvika unomugamuchira unongoti so long life. Chikuru kufema, but mafemero kufemerera. Hakuna asikade chakanaka ufunge. But pane nguva yekuti wakaipa anokurwisa kusvika ungoti zviripo ndizvozvo. Life inoda nharo manje. Life inotoda nharo. Mwari kana muchiitira vamwe ndinokunamatai pano ngazviitike. Life inoda nharo. Ani vanoti munhu apa anoberekwa akapfumbata chipo chake. I one side, the other side zvazvinongoreva. Paunomuruna wakapfumbata zvinoreva kuti panyika pauya pane fight nharo dzega. Wotosimba. Pane nyaya panapa. So wakawarirwa nyasha kuti wakunamata Mwari ane nhororo ndekusakundikana. Saka woita nharo kuti Mwari kana makazviita mazuva ekare ndiri kukunamata iwo nhasi ndiri pano ngazviitike. Wakaibasa kunyepera kuti handiwe kudhara vanga vari pafu vakazodii. We are in a dispensation of grace. Yenyasha zhinji kudarika kare. Kare vaitomirira kuti Mwari auye. Isu mazuva edu tinanonzi a man of God with us. Anotofamba nesu anorarama matiri. We are in a better and a good covenant. Saka wakaipa chaanokufaita iye understanding. Taanokuamara nita zvinhu ikoko. Hamena kwaanoitira nyenda hidi. Isapfungwa kuti yenda hidi. Isapfungwa kuti ini ndinoda. Aitai. Bedside ukaona mumwe achipupura kuti ndikada kupinda ndiri kutangirwa. Papa ni competition. Baba sina kureruka. Baba sakati zvindara achona ngangopinda wapuri. Waipona nema problems madiki wewe undachisara. Inzvimbo yezvikuitwa zvinhu naMwari. But yaitodawo nharo. Nawe uzotaura ukereke. Kuti ukasaita nharo ameno ako. Wakaipa statement theme iri pano iyi. Anoziva kuti Mwari haashanduke zuro nhasi namangwana. But anoda kufaitewo kuti zviregere kuitika muupenyu hwako. Mwari ngavazviratidze mazuva edu. Kunzwa matestimony vamwe tichiombera kwakanaka. Rimwe bhore taurawo umberi hwawo. Vanhu ngavaonawo Mwari muupenyu hwako. Kupemberera nekugamuchira vamwe kuri right. But ngapasvike nguva yaunoti koinini. Kana Mwari achiita vamwe panext door koinini. Theme scripture iri kudava nenharo. Mwari mumazuva edu kana kune vakakunamatai. Nyasha dzikaburuka upenyu ukaimprove. Ini ndiri pano. Ende uchaona kuti mukutendeka nekururama kwavo vanozviratidza. Haisi nyaya yechechi, inyaya yekutenda kwako uri muchechi. Boy beside vamwe vaipora vamwe vasingapori. Isaidi yekuti panoshanda but kuna vamwe hazvishandi. Ini kuti pano kwandakafoira kupasa ndaida. Ndakazodiscover kuti kuda is not enough. But ndaida kupasa ndakafoira. Saka kuda kupasisa. Kungoda cheto kuti ndoda kuti mwana achinje upenyu hwangu ndoda kutopinda chechi is not enough. Pane zvinoda kuitwa. Chido first stage. Action ndo inoda manifestation. Kungoda cheta zviti. Ndaida ndikafoira. Ende andikono blame maticha. Kusvika kumbanji maticha achanga asiri serious. Why? Angari pasaizi pangu hapanaita maeni. Right, manotsi ataipiwa aipasisa. But aisvikira panatsano asiri serious. Ndayachinja maeni chaita madipa. Ndini? Ndikaita madipa manotsi emaeni. So you can be in the same church, same teacher, same preacher, same grace and anointing. But kuita kwako ndo kunoririsa maresults anobatika muupenyu hwako. Mumwe anotokomborerwa muno Mwari akachita upenyu hwake muno. Unotofunga kuda muno. Unoenda kwaunoenda ukazodzoka ukashama. Sama ndakabva Mwari achiita zvinhu. Anoita. Anoitira vanhu vakuitirwa ende vanichikushumira. Hakuna chechi iri powerful.
kuna Mwari ari powerful anoita zvinhu muchechi mune vanhu vanotenda. Mumazuva edu pakereke yedu Mwari zviratidze. Mumazuva edu munyika yedu Mwari haatya ikonomi yenyika. Ndeda kukomborera but rates. God is more than any economy of the world. Muna mate uone. Airopafadza vanhu vaigara murenje, mugwenga, vachidya nyama mugwenga, kusina bhucha. Iyo bhucha itoripo pasera. Aipa vanhu nyama mugwenga. So ane nhoroondo yekuita zvishamiso yaanogona kuita futi nhasi. Usabviswe kutenda nemamiriro ezvinhu. Cheka mamiriro ako muna Mwari anogona kuchinja zvinhu. Munguva ino vanhu vari kutokomborerwa ufundi. Anozati muupenyu pano unoti zvinhu zvakaoma unenge uchinyepa. Unofanira kuti zvinhu zvakandoomera. Because life at every level haiomere munhu wese. It's unfortunate kuti ichokwadi chinotirwadzei. Proof ukaenda mubhucha unosvika muine mazondo isaini yekuti mombe yacho yanga iripo. Kwete last year, this week. Kune vakatakura miri wese kwakupatsoka. Ukamboona paine nzondo rahuku yacho yanga iripo. Kwete last year. Mukore uno ndo zvazviri mulife. Ukati wakomana wacho hasi kuroora ukatendera nezuro kuona mota dzine zvimabharumzo kwaito nokuchata munhu mukore uno. Saka ukati zvakaoma uri kunyepa itu ndakaomera. Why? Because ukadaro zvinokudenha improvement. Hazvina kuomera munhu wese. Paunochema dai zvaita mushe Omar unoti Mwari rabai makatsika ipapo pakanaka cheshe. Life is stubborn zvekudaro ufunge. Nyaya ndeyekunamata Mwari. Woti Mwari mumhuri yangu zviratidze. Nhoroondo ndeyese yatanzwa mushoko. You can do it. Anozviita Mwari uyu. Ndokuba Mwari yakwana. But let me just give you my testimony garangu pasi. One day somebody called me. And I'm a street preacher. Ndokuba andished. That man knows. I met him in bank for I saw you preaching. No, and I want to give you a stand to borrow your coin. Just like that. I've been a church people. He's a 70-day Adventist. I don't do that. Church said that. My church, but when I want to go and sell to the guy, so the 3 must stand to call you. I want you to get one. Just like that. Mukoyo kuti retu garizwa kwariri. Unozonzi waibata waiunganidza washanda nesimba wazotenga stand pane nyaya. But he's still doing it. Mwari chete kwete kuti kungwara nekurongeka nekudii. There are many preachers in this country. But there is favor. Inogona kukuwana mukore wakaoma kudai. Kuti ndozoya pano nhasi invitation takatosangana kubenki nemuruwa. Just raise your hands. Mozi ere. Takasangana kubenki ikoko. Watainoita mapapers. Mazuva akaoma kudai. Mwari anogona kuzviratidza. Inambira ndamborota ndichandoenda kuside. Ndokunogara vamwe ikoko. Yes. Yeah, akabvisa vanhu kuIjipta akanova lendi kuKenani. Une lendi Mwari anona kukupa kuti. Ndazviexperience handizvidhauti. Zvichibva pakuita sei? Pakungomutenda kuti anozvikona. Handina kwandakazvitsvaka. Kandakatotsvagwawo. Pandakafundira ndakatotyawo Diana Rundfagre. Wese paakazora maofisi ake ndikati nogona kungochekerezvo. But it was a blessing looking for me.
So ndakuzokusimbisa kuti mukore uno usamuvhe ndizvikuita hazvina basa izvo. Mukore uno Mwari uchiri kuita zvishamiso. 2014 ndichibatiza pana Festa. Ndaigara mukwanza namutupa randakwanza. Tandaenda netsoka kuseni na 9. Kuti tinobata 1 o'clock lunch hour kana Festa. I thought just after my train, baba ndo my train. Even go I was on my train. But I found netsoka. One day after preaching ndemuru makanzvanzi. Kuti zimufamba sei. Kuti chora kuti ndinozogera netsoka asai. Ndiyenda pakopa kabana. Choka kombi no dai. Ndizai wamadi ndinokutengera nota mende nemota. Just like that. Ndikafuta ungarusika because mota inoda kuronga. Kutomunikaiwa. Chirega kuenda kurengi. Hadi pakase uri pasi kutengere mota wedu. Badatongofamba kuenda ipapo. Ita mfensi kwa sababu za mradi. Angatobva kukwekwe handizivi. Akangomira pana Fest for 15 minutes. Akati washumira zvandibata. Mwari wati ndisiyewo nemotikari. Mukore wokuti ukafunga kuti salary yacho ndikazotanga ndikazomuchinja ndozotenga magesi unokutika musoro. Oza pane nguva yekuti vanhu vanokuti hauna musoro but urikubata isinawo musoro kudhara. Unonyenedzerwa panyaya dzevamwe mari yacho haina musoro asana kuti uite musoro. But chandinoziva chisingachinje nyasha dzake dzinogara kuchinja. Kana akazviita kare mumakore ekare, he is insane. Usaona moyo ramba uri pamabvi ramba uchimunamata. Chandinoziva unozviratidza. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuitire Don't
wamwari vaiti vamwari nekutaura kunesu dzimweni dzenguva imo muno mugurwa muno kuchitobuda muno makutonzwa mai uyai munopinda mota yakamira vakaona ndaiziva zvakanaka dzikati dzimweni dzengoro kuva vakugorodei kuda kuzopinda kuenda kugorodei vakutoona muyakabikiji ndivava herawo kusangana rakamunatsoona zviri korekti kana kuti vakutoona muyakabikiji vari kubuda kugorodei hasiekuti mukugara mupesi vachitongonzwa kutaura kwamwari kuti mwari vari kuti kudii neupenyu hwako kana vachinge vataura mauri ita zvarehwa namwari vaita iri shoko rakapfuma handiri kushamisirwa kana kutakudza asi kuti riise muhendesai rigare imomo munguva ino regai ndikumbire kwaya ichimba tichiisa zvipo zvedu zvezuva ranhasi kungotenda kuti mwari mazviita kuti ndiuye konzwa shoko iroro ndimwari wakupenyu hauna kuuya nekungwara kwako kana kusimwa kwaya Amen.